Hey people, hello. Hey, how are you? Muri say, muri bohere. Hey, magumbo chitova visi banda zviri sei. Clara Duzar tariro muzhingi kuri sei ikoko. Rumbidzai kagonye majori makuwa chipo mbiriri shamain manyoni ruvimbo franti mush Lisa Mantina Regi Godfrey CD kuri sei Clara T-Flex Moto Mwashita uri sei Nometa Manemwe Peace Marapira zviri sei Stacy Mutepa DMG zviri sei Wonkai Zvidzo Rosie Matsambe Sekai Masango Miranda Gumbo Mai Anitaya Rachel Chiango Atatenda chidya usikuku Tapapi Irene Gadzambo Joyce Mafudza Livon Madam Mompe Easy Design Shirts Grace Mapanzure Memory Nyakarenga oh my god avayamhanya Spiwe Mapuranga KC Campton Dre Rasta Lei Nyashanu Lorinda Lerera Vimbiso Magwagwa Wilma Mabika Yvonne Chirombe Miranda Gumbo Maria Gonda Memory Nyakarega zviri sei ndamurisa Marceline Shamu Regi Godfrey Plaki Muremba Nesbet Virira Maide Matenga Shamiso Nyangare Brenda Jo Alonei Mura Mari Ndadare zviri sei Zvipo Mashindi kuri sei ikoko Shami Mukundwa once it's been long on my side here kana kuti on your side Shanice Ruvarashe Mems Nimugu Ethoropi Tarisai Moyo Joyce Mhlanga Shapisai Chivasa Farirai Muru Epiphania Gwapedza Dombo Lawrence Moyo Grace Faji Flosi Makombe Tatenda Beauty Stole Victor Mudankwe Noxy Jacobs Martha Rudopiri Opa Amos Natasha Justin Gwevende Solomon Violet Kambudzi Tavonga Shemutya vaviri Jolini Gondo zviri sei okay Confi Chamboko Bruka Chamboko Remi Jolini Gondo Sitenjisiwe Sibanda Utsuro Tatenda Maisemi Raphael Mutanga Besilungube Martha Rudopiri Opa Amos Natasha Justin zviri sei Stenjisiwe Sibanda ndamurisa Shupai I always do this Shapisa Ichivasa ndozvandotanga ndichiita malive angu ese
malive angu ask vanhu vanouya panapa first 5 minutes ndinoita magreetings ndichipina vanhu. So motongomirirawo, please be patient because that's what I always do. I can't change because muda kuti ndiche faster one. Ndavonga mutya sei. Sylvester mudya hoto uri sei? Shamiso Nyangare, Portia Chiwenga uri sei? Dani Stole, Tsitsi Mudiro uri sei? Clifford Mutenga Zanwa zviri sei? Confi, okay. Oh, zvokudiriwe haurivisi kwachamboko kumasema, unoziva kuti kwachamboko kumasema here? Chiboye muyambo guys. Yeah, I think ndapedza manje, ndapedza. So rega ndichitanga nyaya yangu manje, nyaya yangu yanhasi as usual, but zvandichaita nhasi ndichati kasirei kupedza because this story ndiri kuskipa. I'm gonna try by all means kuti ndibvise. Ameuchaitaura sei because involve munhu andaifambidzana naye, saka ndichamubvisa mukati motongotaura side rangu zvisinga involve iye, so that hatizokanganisira nemunhu wacho because ndo vakaita kumapeji vaiva. So ndoda kuita story iyoyo ndisingafocuse ndichitaura iye as well, because last time pandakabvita story yanga iri well versed nemunhu uyu. Saka nhasi ndichaskipa those details, ndotaura side rangu chete, ndo zvandichaita kutaura kuti tirespectanei. Alright, disclaimer guys, as usual, my stories are just my stories dzandakaita go through, nothing else. Hapana wandiri kuda kuzama kuita show off kuti oh my god my life is like this. No, ndiri kutongoshare my experiences andakasangana nawo. Hapana kuda kuti munhu ave pompous kana kuti chii kana kuti kuita show off. Some of these things ndichatozokuudzaiwa kuti next, I think maybe tomorrow, pandichataura nyaya yangu yekuti ndakaita emergency yekuenda kumba, ndichakutaridzai kuti pride yakambondibata zvakare ipapo. Ndo zvandokwanisa kutaura tichiri ipapo. Ndoda kutaura nhau yekuti nhasi soon after, I think tichati kasirei kana uchida kukwanisa kujoina tine kaactivity kedu katinoda kuita kari a little bit touching. Saka kana muda kuti joina ikoko munoti join, I think kuno kuis 10 10 ka, then na 5 minutes to 11 tukutanga live yedu. Please join us. Pane zvatoda kunoita ikokoko muchijoinewo kana muchikwanisa. Pane zvatukunoita kuYouTube, pane kafunction katiri kuita. Okay, ndakutanga kutaura nhau yangu my first trip kuenda ku Malaysia. So inini zvakaitika ndezvekuti this trip was never meant to be. Ndo zvandokwanisa kutanga kutaura nekuti inini handakuziva kuti passport yangu yanga yaisarwa about 8 months kuti expire. I didn't know. Inini makore esa ndaifunga kuti passport yangu icha expire muna 2021 if I'm not mistaken, January 2021 no, ndaifunga kuti expire rini. I think ndaifunga kuti expire muswa January 2021 kana singaresvi. Saka ndobva ndanzi no, iwewe pauri kuita sei, pauri ndinokwanisa vanhu first 5 minutes guys. Ndakutanga kutaura nyaya yangu, ndoda kukasira kutaura kuti ndikurumidze kuenda kuYouTube because takamirirwa ikoko exactly time yetu kufanira kutotanga netime yatataurirana kutaura kuti chinhu chacho chipere. So handakuziva patikaenda kuimmigration kuti passport yangu yanga yakuda kuexpire 8 months dzatosara. Ndobva ndanzi chii nevanhu kuimmigration vandakakudzai kuti kune polisi vane polisi inenge yakazara ikokoko ende passport yako yangobatwa nemunhu wano otopuwa kudzi hand over zvatoita. No, inotoenda go through vanhu vari different. Saka mukuru wacho munhu wanga atondipa visa wokutanga ndiye akatoita mistake, akandipa visa re1 year.
like I said, unorenewa every year. So akandipa visa re1 year. Mukuru wacho manje chef wacho ndo vakazondozviona vakati koiwo wapa uyu munhu visa re1 year sei passport yake iri kuexpire within 8 months inenge yaexpire, chinja that visa. Ori cancela wampa takabva ndapiwa about 8 months. Napo about 8 months dzanga dzichikwanira nevisa iroro kusvika musi waile ya inini handipakanzi 01/11/2020 inini ndaiita the other way around ndichifunga kuti November musi wa1 November 2020 ndo pano expire passport yangu, ndo zvandaifunga izvo. It was the other way around kuti musi wa1 January 2020 ndo panenge pa expire passport yangu. Kasika ndoidi ndobva ratokancelewa visa riya rakancelewa manje ndobva ndobva zvanzi ndikati ndinondoita semba ndatotanga kudzwa navanhu vose vangu vari mumotokadzi mai we unofanira kutobuda izvozvi because unofanira kutoenda within passport isati yapera, handiti unofanira kubuda isati yapera 6 months here kudidi something like that, something related to izvozvo izvo. Zvikanzi kana ukatononoka kubuda zvozonetsa kuti uite visa rako ndikasika ndodii. Zvikanzi tsvaga kumaembassy nearest maembassy uvhunze kuti havakwanisi kugadzira paperwork here, then wadi woenda nemapapers ako akakwana. Ndikati okay fine cool, ndobva ndati because zvainzi zvobvumidzwa kakuti unokwanisa kugadzirwa paperwork mapapers ako oendeswa kumba. Hino ndoziva kupi apa manje at that time ndasati ndaziva kuti isusu vanhu vekuThailand embassy yedu inorepresenta maZimbabweans iri kuMalaysia. I actually didn't know. Saka the first thing chandakaita sezvo ndakambonzwa zveIndonesia ndakangotanga kucontact Indonesia nokuti Indonesia ndio yandainyanya kuziva. Inonzi chiizira iwe Malaysia ndainyatsa kuiziva, ndoda kutaura shuwa pamberi paMwari. Malaysia ndakangoizivawo zvokungoti kune nyika inonzi Malaysia ndichiri kuchikoro ndichiita degree rangu rekutanga riya, but handina mbosa mupfunga kuti Malaysia inotova pa next neni unotokwanisa kutoenda nebhasi taisazviziva, kana netrain unotokwanisa kuenda netrain paMalaysia padhuze dhuze. I didn't know. Ini ndaingozwa Indonesia. Ndobva ndakatsvaga ndikanyosika ndotsvaka sei, ndobva ndatsvaka ndada kuita mistake, ndobva ndakuda kutoinclude mumwe munhu, but ndatsvaga madetails gasi kana ndakuona kunge ndakuda kuinclude munhu ndichangoti sekuru, ndo zvandichaita ndichati sekuru. Ndasawira ndozvandichaita guys, ndikuti inonetsa kunyatsotaura yakadero isina so include wana. Ndobva ndatsvaga madetails ekuembassy ndabatsirwa kutsvaga ndamawana. Saka guys nyaya yacho iri tricky. Zvandichaita ndichangoti kule apa ndozvandichaita kuti kule. Saka ndobva kule vanditi saka iwo chero ndichaita sei, ndobva ndati handizondodii. Saka because ndanga ndisina kuplana for this trip, it means kuti my budget it was only for me kuti ndigare muThailand that holiday yangu nekuenda ndakaronga kuda kuenda kuSongkrani, ndada kutoenda kuPattaya gore iroro kuti kundombondoenda kuPattaya kumbonotamba ndiri kuchine makazeni angu kuPattaya. Ndozvana ndakaronga budget yangu obviously unokufamba munomu mukandiri within the country, saka zvezvisambodhuri hapasi kudiwa kana chinhu chokwira ndege ndokotora bhasi ndotoenda tondosangana ikoko muhotera taizongosheya, saka yanga isiri problem. Ndobva ndanzi nakule muzayachi wonaka so zvikanzi kule muzaya ichirega ndite sei iwo dai watiita zvokufona, nekuti ukaita zvokunhingirinaka nandokureva nhema guys. Chakanaka mukaka urungu nyange zvakazoita nepamwewo, but nakule we in good books, hapana chandingambosvora panguva yacho yese yandaiva nakule, everything was okay. Ndobva kule vadi kule plus vanga vane keya kule vanga vane keya chaiye kwete kumboti chifood for keya chaiko chakwete kuti food kudai so, but munhu anga ari right zvake jealous down guys. Ndobva kule vatiti ndikandikuisire vandijusira handiti vaizivikamwa kumba, vaizivikamwa havasisiko kule, vakambofamba vaizivikamwa, but ndobva kule vanditi no fona direct. Ndobva kule vaisira muzaya mari yokuti fona direct ka, ndobva ndatanga kufona direct kule vachiita follow up. Pama follow up kule ka kule ka ndikureva nhema
Hapasina good news Ishmael, hapasina good news dzaka-expire. Pakundibatanisidzwa ndobva vachi ndafona kumaembassy ese ndobva kule vatoti saka mazonzi kupi ndobva ndati unaika kule chi ndazonzi iwewe unofana kuita sei unofana kudhila neMalaysia because Indonesia hatisisu chi vanoona nezvevanhu vari kupi vari kuZimbabwe although nyange dai mangu auya taizongokubatsira hapana patazita sei patazokutena downwo saka asi pamutemo chaipo Malaysia ndio inofana kuona nezvevanhu vari kuThailand ndo pandakatanga kutozvizivawo ipapo ende ndichiri ipapo zvangu vanhu vekuIndonesia ndikureva nhema pese pandomboita maissue ndikangoita confusion handizivi ndinotanga kubata Indonesia vanhu vekuIndonesia they are very quick kubata mafoni avo ndo number 1 chandakanotisa even though ndanga ndisati ndambotanga kuziva kuti zvofamba sei. Number 2 vanomira singamboiti zvakare kurora kuti zvinhu zvako zvadi zvafambidzana apa ndikumbotaura veIndonesia handitovazivi but ndikutaura kuti my first encounter ndichizama kufona kwese ndona kunge vekuIndonesia vakakurumidza kubata mafoni avo ndo vakazondidirecta kopi kuMalaysia ndobva ndazowana akanga achitaura neni achindipindura ndobva ndazokwanisa kuita sei kubata vandakabata ipapo ndobva wati unouya nemapepa ako akati ndobva wandiudza chii zvese zvodiwa pakundiudza manje I think munhu akazondipa uyu achoninga ndisondisekret akandiudza I think in US dollars ndo ndafunga kuti mari inodiwa kuti ndiobhadhira kuembassy yedu yeZimbabwe kuMalaysia uko ndofana kuchinja maUS mari yangu yemaThaibathi kandochinja kumaUS ndo zvandakafunga ndokunotsvaga mari yangu iya pakundotsvaga kunotenga 20 US dollars kasikatori akanotenga 20 US dollars yekuti ndinobhadhira kupi embassy ndiregerera ndichazoti 20 kana kuti 10 US dollars I'm not so sure ndakangamwa ipapo but pakati pemari iyoyo ndakandochinja mayusa ndichifunga kuti kukudiwa mayusa asi yaidiwa in ringgits because vanonzi maringgits avo ayaya vanoshandisa ndo yavaida asi iri equivalent chi saka dai asi chi kuri kumwe chi kwanhingirikina ndo zvandakatozoziva ndasvika ikoko zvadii paipai ndazonhangirana ndatanga kugadzirira jeni yangu ndatanga kutsvaga matiketi mind you ini matiketi angu ose andaimboshandisa chitaura ndakaenda kunonyora maexam ndakazoenda kumba wati neemergency handisi ndaichita ndoga ndaiitirwa nevanhu kubasa kwedu ndo vaindoindiitisa because ndasingazvigoni saka handidi kureva nhema kuti technology yacho ndandoiziva ipapo ndavasingaizivi vanozvigona ndo vandaifonera kuti muri kupi nda kutengerwa tiketi rangu nokuti ndavasingazvigoni plus ndaitya ndichifunga kuti ndikaisa akaunti yangu ipapo wati if vanhu vavo vakandibira mari yangu online ini ndanzisaekera akaunti yako saka ndondoshandisawo dzevakaunti dzevanhu ivava ndo vanoziva kuti zvoitwa sei ndichitya vanhu vachititenga wega ndichiti no handigoni ndichitya but this time vanhu vese vanga vaenda vakutoga vamwe vangatoenda kumba kare because yange yaApril yoga iyi holiday ndikati inondodi vana uyu vari kutoenda kumba ndo pavaindochata kavana uyu Alex aindochata nemudzimai wake vari kugadzira kutoenda kumba paipai kasaka ndoita sei even mapepa angu andaifanira kuvapa kuti vazoenda nawo zvakatokona ipapo ndokutsvaga kuti ndiani umwe ari kuenda futi kumba holiday iyoyo ndobva ndamuwana munhu yawe kati no problem ndobva ndiudza madates ake ndikati bo iro paipai ndamanya ukuti kufondera mai vangu soti dai mutori mumwe munhu matobva kumusha ikoko matoenda kuHarare kundogarira mapepa iwayo because mapepa iwayo ari kuda sei ada kuti atoenda faster very way like I always say ndikaita mari mai vangu da kumbovatengerawo mota vamboidrive achitsika kuti vakapurwa nemvura 2 days vakavata pamutsetse uya kumapassport uya because ndo pakatanga kunetsa zvinhu ndokubva chii vavata ikoko mapepa angu pakaenda vasina kana jiza because vakaona kuti hanzi ndikadzokera kumba ndaizodzoka ndotanga kubata futi rimwe line zvasingaiti vakapindwa nechando varipo paikira vachigadzira mapepa angu ndozvakaitika ipapo ngatidzokere kumashure ndadii paipai ndatsvaka nhingirikini ndakutanga kuenda paonline manje ndinda kutanga kuti vanhu vainda panonzi pasikaisika for the first time ndopa ndakatenga ticket because ndakaona kuti panapa live inogona kungondibhajira ndakatenga ticket faster because kule vaimboita vachienda kubasa kasi kangu ari busy saka ndaizoona kuti ndingada kunetsa kule because kule ndandakati kule chi handisi kugona kutenga ticket ndoita sei
kule ngoti mina ndichakuitira ndikati fuck off ina kule wacho wasida kubatika ndo ndatanga kutsvaga ndega ndichienda pa YouTube ndotsvaga kusvika ndaona kuti tiketi ndoritenga sei emi ndakaita sei ndakaritenga tiketi ndakaritenga asi even kuairport kwacho ndakaenda hana yangu ichirova chifungwa kuti pamwe havasiriwo matengero andaita ndobva ndatanga kubvunza nauyu muzimbabwe ndikati is this the correct way yandaita nayo kuti nditi sei nditenge tiketi akati ndiro chairo tiketi racho ndikati no problem ndaita raundi tsipi rangu paya tiketi rangu ndatsvaga mazuva angu kuti ndikaita ndatasa bhajeti yangu manje because pane tumwe 1 or 2 things twakati twandati ndaendesa kumba nevanhu ava vangu vari kunoku saka manje mari yangu yakabva yasara chii because kumavhisa tatabhadhara kumawork permit tatabhadhara uku kunonzi kuchii marendi mabhadhara kumba kuti pane zvinhu zvataida kubasa kuti zviinde taindisa mari yangu yasara chii yaishoma maiwei saka inini alright ndatenga futi tiketi tapa 5 ndatenga futi tiketi rekuenda kumalaysia round trip tiketi rangu ndandafunga saka ndinogara pai ndinogara pai kupi kumalaysia handina pekunogara pai tikati alright inini ndobva ndaenda online ndotanga kutsvaga kuti airport futi ndo mamwe because dambudziko ranga rakuita manje inini nakule taiitana naro ndichiti embassy iyi airport yacho iri pedo neembassy iyi inonzi chakati kule vachitaura kuti embassy iri pedo embassy iri pedo neimwe airportwo indikatanga kuti naro chinzwai manje gazi vanakula havadi zvokukombewa nevamwe mafesika pane shamwari yangu yanga iri kumalaysia ndo ndabata shamwari yangu yanga iri kumalaysia saka kule vanga vasingazivi ndo zvandiri kuita handiti ndo ndanga kuudza vachikufonera munhu wanga ari kumalaysia chimubvunza ndobva achindi-update saka inini manje ndaiziva nemafacts ndiudza kule kuti kule mimi muri wrong embassy iri padhuze neairport inonzi chakashakati kusvika ndasita slip of a tongue ndati shamwari yangu iri koko ndiye wandiudza kuti embassy iri pakati nekuti unombwadza achida ikoko mustudent kule bva wanditi shamwari yako iri koko who is that ndati anonzi ndingi shamwari yangu haumuzivi vangoti alright but I think achazi kuti chichakaitika I think hazvina nyatsa kumuitira zvakanaka kuti sikeyo uri kwakutotanga kubvunzana nakule vako kupi vekumalaysia ikokoko chipedzerana muri ikokoko muite zvinhu zveimega mandati no problem ndasiya nazvo ndanga kutsvaga pekunovata kuhotera handiti ndobva ndatanga kuti kuna kule ndokumbira kubatsirwa kuti kana muchiita zvombotiravhira zvamunoita zvezve munobhuka sei up to now handikuri vanhema handitogoni kubhuka inini ndinini ndega handigoni kubhuka hotel asi vanoziva kundiitira vekubasa kwedu avo ndo vaiwanza kundiitira izvozvo noti inini ina handigoni dakura shuwa handizvigoni ndobva chi ndobva chi ndadi kule mva vandatanga kwanetsa chovabvunza ndikati ndinondoita sei ndikuda kutsvaga kuti mahotera apapa kanzi wadi kupedzerana nakule vako vari koko kumalaysia ndadi pepe vazoti mumwe musi kule mva wangozotiti alright watiri kunodzikira kupe ndataura zvikanzi vawambonditi what's your budget ndikati the cheapest hotera ndo yandiri kuda inini the cheapest kana zvichinzi kune $2 ka handiri kuda hotera $2 per night guys little did I know kuti zvinhu kumalaysia zvoti dhuri kudarika kuno kwakachipaka kumalaysia ndiona kunge life yekumalaysia a little bit expensive that's what I think ndobva ndakaukuleni kati kona malaysia yakadai so it means kuti even transport zvakachipa mabhii kana kuchinzi kune train kune chakati because uyo kumalaysia angandiudza kuti unokosa kutora yekera because ndanamunza chiyangwa budget yangu haina kumira musha saka ndikudzowo is cheapest way yekuti ndinobva nichizokwasa kutsvaga pakati chipei wati akandogona kubatsira ndobva ndati akaine problem pandiudza kuti kune train kune chakacha no nyama dzangu akasara ndiudza kuti kune train aindiudza zvemataxi ndikati no problem ndobva ati unokwasa kuita uber yacho ndasingaizivi handikuri vanhema uber ndanga asingaizivi kuti uber yacho chii zvoitwa sei handizvizivi guys ndakasina mari clean ndakandisina kana tsema dzangu dzangasingachabalance because ndaifanira kunoita 2 nights ndizana ko food yabhebi ko transport yekuzoenda ikoko kwacho handasikakuzivi zvaizofamba sei ko mari dzada unobhadzira ikoko kwega kwacho ndaizoita sei ndakati kimai mwana ndakunoita nyangwe kumadhomu ini kana ariko madhomu acho ndoita kumadhomu acho ikoko ndobva kule vadi
vasoti alright mira ndikutsvagire ndikubhukire ndikati no problem kule ndobva vatongozonditi after some time vanditi ndakuningirina yakati sezvo ndiri dofo rekuziva kuti zvobhukwa sei zvoitwa sei hana zvandikaziva ndakangoudzwa kuti ningiri pandapuwa building yachoni kuti kwakati kanzi ndokwakuenda uko pandati ko zita rangu riri papi ndo pandakatanga kuti zita rangu riri kupi ko ndikasvika pepe vakanditi hapana zita rako ndozvifamba sei zvikanzi zvese tori boy vanotongoda nhamba iyoyo kuratidza kutekera iwe wakatobhadhara kozi anenge tobhadharwa kudhara ndiye akazondibhadharira ikati semunhu asingaziviwo bandabvunzani Alex iwe ndikati iwe Alex iwe naiwe kana iri hotera zvoitwa sei ndizvo here chaizvo ndakandobvunza because ndaitya kuti ko ndikasvika ikoko kumai mwana ndasvika kuya ndosvika pasina kana nigirikini ndosvika pasina ndosvika ndonzi ibva pano hausiwo une hotera iyoyo ndozvandandakurya maona manje ndadi pepe ndatora bhazi rangu ndaenda kumba kwakazi ndanobata kumba kwani kwanyasha ndichizofumira mangwana achoni ndaenda kumba kwanyasha first day pandazoenda kumba kwemwe friend yangu because ndiye anga ari pedo neairport ndobva ndatofumira makuseseni because airport yandakashandisa inonzi Don Myang ndo inonyanya kuita zvemalocal handina kuenda kupi kusuvhana bhumi ndakatozorigreta kuti dai ndakashandisa hangu suvhana bhumi yacho because yanga iri kudhuze nekwamba kwakazi panaenda kuDon Myang kwangu kuya ndaenda kuDon Myang mai mwana ndafuma makuseseni ndikuchege ndimukire ndinde apa enda ndangoti inonotsvaga chii ndinotsvaga hangu kana 7-11 2 days dzangu idzodzo ndinenge ndichimwa mvura yangu from 7-11 ndorya nechingwa ndozvandokwanisa kuita nekamari kangu aka ndadere pepe ndabvunza futi mufesi uya ndaona ndangora machivhunza ari kupi anga ari kuMalaysia ndamubvunza futi kuti saka iwewo kana iri transport zvoda mari yakati kufood wati zvofamba sei ndobva ndatozomudza ndikati ndazotsvagirwa hotebha ndichanga ichina kugara kwakati saka ndinowanikwa nekundibatsira kutsvaga chii ndikuzotsvaga hotera mind you at this time my friends angu nevanhu vanga vari close kwandiri vaizviziva kuti kuna kule because inini ndinowanza hangufamba ndichine munhu wangu one ende ndinonge ndichizama kuva faithful munhu wangu one ndozvaiitika ipapo ndobva ndatoti chikule changu chatonditengerawo nigirikini inonzinda kuti tiketi chanitengera chabhadhara hotera saka its fine no that's okay congrats neshamwari yangu iyeyo but tikada any help just let me know kana pane zvakunetsa unondiudza ndokubatsira ndikati no problem ndazodii pepe ndaenda kuBangkok ndatondobvisa hangu zvinhu zvandandakari kwamekera mangu ndatori pachimwe chiwifi so chaisiya vhudzi panapa ndakangoti guys ndakangoti da kungopindawo kuindawo muMalaysia different hairstyle yakasana mburukwa zvakareba memwana vhudzi ndisingambogoni kana kuekera ndisingagoni kana kumaintaina memwana ndobva trust kule ndaivatrasta but ndikungotaura kuti at that time ndaida kunyatsa kuvashuwa because kuzobvunza kuzaramba uchibvunza kule ka zviro ndaizotya kutsamwirwa waona ndobva fast forward ndatomuka makuseni yacho ndadii ndaini kule vakutanga kutofona kutoti sei wati mazodii maenda usati wasiyiwa neuyu indakuona background kati ko kule asi makatama maona manje kule vakati ndakatama kati no problem ndasiya zvakadiri pepe ndatokwira ndege yangu ndaenda kunigirikini kuya guys pane chimwe chinhu chandakabva ndaunotisa ipapo kana ukasangana paairport nemachinese vanhu vekuchina vane disrespect vanhu veve zvavanoitaka vanoona kunge mumwe munhu asiri kuexista ivo vega ndo vari kuexista saka zvaiitike pepe ndikasvika pepe ndopa ndakanoona kuti vari rude usingamboiti ndakasvika vanofamba vari group machinese by the way vanofamba vari group ndobva vachifamba nezviflegi nematour guides avo unyange uri mberi kwavo vanosvikawo kupindira voenda kumberi kwako iwewe vototanga kutopinda and apanazvo I don't know why vanhu vekuairport vasingambovadzose kumashureni vari rude vanhu vekuchina imi zvisingaite apo ninge vachitongokusunda kutokusunda kudai usuu haigwa ndadii paya ndasingagoni kuimaintaina wivi iyoyo ndasingagoni kuimaintaina ndakangoichivawo but handigoni kuimaintaina ndobva ndaita sei tatomira ndakavatasa machinese aya vasevhwa vese vainda by the way paairport pacho vane chibhei chavo chokutonzi Chinese people
maybe ndokutoti vanotozikamwa kuti vanitori rude. I think ndosaka vane chibhei chavo chavanongoinda ichocho. Tadii paya tatomira hangu ndikutotasa vanhu apa ndaitya futi ka ndasvika paya uri mutema passport yako inoscrutinizwa because ende futi yona ndakakanganwa kuti ubude munomu let's say uchishanda munomu kuti ungobuda haungobudi guys haungobudi just like that unofana kuno very rude unofana kubhadhara inonzi re-entry unotobhadhara mari yekuti ndichambobudawo asi ndichadzoka unoibhadhara futi mari iyoyo you have to pay saka ndanaenda kunoibhadhara futi tadii paya mai mwana ndasvika paika vari kuita zvavanoda machaina vaya vachingotanoidzi vachingotuka vachingoita zvavanenge vachiita vachikutasa tanguva dzangu kurya matasa angu ndakamira ndakaripo nevarungu vangu varipo tavasiya vachiita zvavangu vachiita vaindaka takazongonosangana navo futi kuseri kwacho ni1 by ingofamba vanhu taingosangana navo ndokubva ndatanga kutsvaga kuti alright mind you this is my first time yokukwira futi ndege ndichiinda kune another country ndasandambozviita ndadii paya ndaita ndasvika ndiri kutsvaga this time ndandisingachariki ndandakuita sei ndandakukwanisa kubvunzawo kusvika ndatosvika kwandaida kuenda ndatosvika kwandaida kuenda kuya kubhei rachoni ndatokwira ndege iya ndatoti bhobo hapana mbonditsa zvangu nguva kuti ndisvike kumalaysia ndakakwanisa kusvika hepanaipa kuti ndasvika nigirikini ndasvika this time zvekukopekera ndakugona kuzvikopekera ka zviya zvinonzi kacha handizivi kuti zvinonzi macity belts here kwa zvinonzi handizivi kuti zvonzi chii izvozvo zviya zvibhande zvaunotora kudai woti keche izvozvo zvibhande zviya zvimabelts ndo zvandakaita sei zvandandaita sei zvandaita sei ndakukwanisa kuita manje ndazosvika mumalaysia muya ndasvika guys ndiri kusvika ndatsvaga kuti sei ndakakwanisa kutsvaga handiti paairport unokwanisa kuwana wifi free wifi ndaitsvaka paya free wifi yangu ndaconnect ndobva ndaita sei ndakusha kuti ndoita sei kuti ndichiziva kuti airport ndiri kunoita check out kwacho kukaita sei pane munhu angandirevera nhema kuti hanzi kunodiwa bank statement paairport ndakandoritora kabank statement kanoritora ndareverwa nhema zvangu ndakambobvunzwa ndakangoti zibhera hangu to be safe than to be sorry ndaenda nebank statement ndaenda nezvinhu zvacho zvese zvandaida kuenda nazvo kupi kuembassy ndatosvika paya pamutsetse mai mwana yakakura airport yekumalaysia but ndoda kunge yemutailand yakakura kupfuura iyoyo maybe ndio itype yeuyu handizivi kuti riripi kuda riri kuma uyu guys picture racho handizivi kuti riripi ndobva chii ndanhingirikina paya ndasvika paya ndikutotanga kuona vanhu vatema varipo paya I think vangu vari vakaita kunge maamericans nemanigerians tadatotanga kutotaurawo navo nyaya vaitaurika navo vanga vasingatauriki navo guys vaisatoda kutotaura nevamwe vanhu vatema I don't know why ndamira paya ndabhata paya ndikutotanga kuda kutenderera paya ndisati ndaenda koko kunenge pane kunotengeswa mauyu malaini ka ndabvunza laini reikera because angati tenga laini reimomo kuti ugokwanisa kufonera vekuhotera panhamba idzodzo ndikati ndikutenga line sei because 2 days kutengera line 2 days mimi ndafunga kuti maline akangofana nekunoku kuti unokwanisa kuwana line chi kana dollar chaiko unoriwana ndadii pepe ndaenda kunovhunza pane maline pachoni ndakuvhunza line guys mari yandakaudzwa line iroroka Jesus ndikati kana line richa mari yakadai let's say it's about more than kana kuti 36 ringgits imari guys chikofera changu cheche handisuzoti chaenda kupi manje ndaita sei ndiudziwe kuti 36 ringgits imari 36 ringgits ndo line raitagwa iroro kana chiti 36 ringgits inini paairport apapapaka ndandachinja mari yangu ndakaenda ne300 ringgits ndakaenda nayo ndichitika ndoye transport nefood 300 ringgits pandanzwa kuti 36 ringgits ndobva ndaona kuti kana vati 36 ringgits line 100 sawane kutongoti 200 something ka 200 something saka kana zvakadai kuona kuti life muno inodhura kana line racho handitengi ndokubva ndarisiya handiti ndokubva chi
ndokubva ndadzokera kuya ndinochiwanza ndozvandiri ndochiwanza zikabhechi ndozvandiri chikristu tsika dzacho ndozvanditori ndobva ndaita sei ndanoenda paimmigration ndobva vatonditi uri kuenda kubva ndatotaura kuti kuenda kupi ndobva vatondipa ndaifunga kuti vachandipa few days kobva vandipa 30 days dzekugara Malaysia. No problem. Tabuda taenda kuseri futi. My Jesus. Ndo pakatanga drama rese. Kuseri kwaunobva kuimmigration uku wakuenda kuseri kwachoko. Ndakaita chadzimira because ndaisaona kuti exit iri kupi. Kwaingova nemashopu. Ndobva ndagara paya ndikati saka uyu exit yacho iri kupi. Ndatendera ndatesa ku handisi kuona chunhu ndikudanzunga musoro kudai ndiri kuona vane vanada kumhorosa paairport ndikuvaona riko ndondati you know what rega nditevere ndinde kune vanhu avo kuti vari kutoendawo kuexit yavo mona manje aya ndainda kuekera ndaenda kupi ndatendera kuye ndikusvika kuye hakuna exit tikasaka vanhu vari kuitei kunoko where is the exit ndikutendera kuye vanhu vekumalaysia vanenge vakafuga zvavo zvezva zvidhende zvavo kadeoka saka ndobvunzani tatasa kuye ende vanoita kunge havati like vakasiyaniwe kunoko in terms kuti ukati gare unoona munhu achiti pepepepepepepe kuno kwacho ndotasa kudai so handikumalaysia kwachoni handisi kuona kuti ndinotaura nani ndikati ndinondoita sei andikati ndakudzokera sure kundobvunza kuti ko exit iri kupi handiti apa manje kune vakufona kuti wazodii wazona line here no kune vakutondidisturba panapa because kule avaka vatondikanganisira jeni yangu ini navasitoziva kuti line kuno kuri kudhura. Number 2, ndavhonyera mufesi uya ndamufonera ndikati iwe chandasvika paairport ndiva kuzwa kuti mataxi waiti anowanikwa kupi ndobva ndikati mari yakati kubva ati unokwana kukwira anozonochinja ndaniti saka chatobhadhara about 100 and something tikati 100 and something kubva paika hapana here kana mabhazi zvikanzi mabhazi kubva ikoko tora taxi wangu mari yangu ndikafunga kuti saka pa300 ringhitsi apa idzodzo ringhitsi dzacho idzi zvichafamba sei handikati kana hakuna here another way yekuti ndinge ndichisvika kuhotera kwangu uku ndobva anditi kune inoita kunge guys mazomazita acho anoita kunge zvimabhuleti treni hamazvonzi zviizvo zvezvo inomanya treni iyo inomanya please ngati treni inomanya zvamaimanyai kuno kutara nhasa ndaiona dziriko treni dzavana uyu masabwe machichi zvavanazvoka but iyoyo yandakaona kumalaysia yaimanya zvikanzi ndikati imari zvikanzi 50 ringhitsi vandafunga kuti kundiudza kuti 50 ringhitsi 36 ringhitsi kulaini mari yangu yakutopera kapa mari yangu yakutopera apa kundiudza kuti 50 ringhitsi ende ndichasvika pane imwe station iyo ndo inogumira treni yacho yavo iyoyo chibhuleti chipfuti chetreni ichi ndonotora futi imwe taxi inegona kuita 25 ringhitsi saka ndoti 50 plus 25 ndatoku 75 ka plus 30 tatoko 100 and something apa sandatombosvika muhotera macho saka kuenda kuembassy kwacho imari ndati alright no problem kule vari kufona wazoita sei ndikati ndikusota out ndobva ndakuita sei ndakutanga kukata kule veve kule ndavakata ndabva futi online ndikati no kule havatondikanganisai zvidanise zvikanzi kana mari yako yekuti yakashota chingoshandisa mari yo utore taxi watora taxi from the airport woinda kuno ndesei kunozorora ndokutumira mari yako newestern union ndikati nhema handite nhema idzodzo hakuna izvozvo handisi kuzoitora noti kuti zvoni kule vanga vasingambotumiri mari no vaiitumirawo pano nepapapo zvavo vaiitumira asi at this time handidi kureva nhema panguva iyoyoyo ndanga pfungwa dzangu dzanga dzatoo confused ndane stress yokufunga saka ndichaita sei ndiri panapa ndakamira guys ndichitanga kufunga kuti with my 300 ringhitsi life ndichairarama sei munhu mumalaysia 300 apa 100 yacho yatoperera paairport hasa ndabuda muairport mari yacho yatopera meaning kuti pamwe kuenda kuembassy kwacho kudondiwa another 100 ringhitsi handiti ndatsara neimwe 100 yekusodzoka ndikati saka it means kuti ndika ndasvika kuya handichatoryi 711 yacho kana iri kuri handichatoindi ndotongoshingirira ndinongofastawo
for 3 days dzodzo ndizozviona ndadzoka zvokurya izvi ndozvandakabva ndazviudza ndadipa mai mwana ndatozvipira ndabva ndazotanga kufamba nditsvaga kuti vanhu vari kupi izvizvi ndavawana vanhu vaya ndavafunza ndikutsvagawo zveexit because kunotenderera mabheki kuya kudaiwo soka kwakasiyana nekunoku kwaitendera mabheki kwaiva kumwewo uye chakatonzi exit chacho wausingambochioni kuti chiri papi uona manje ndichiramba ndichifunza kuti exit iri kupi hakuna munhu andemboona vachifamba vachida kunobuda saka zvakanditorera nguva kuti ndizoti exit yachoni ndaitenderera pa1 place exit ndichisiya anga chingovewo chidhoo chimwe chakangodero chisingatomboshamisi iri chidhoo ichocho chakangodero chokunosvika inopusha ndopatananzi buda napo ipapo endo exit nganzi uda kuenda kupi ndikati taunotsvaga tireni yenyu iripi tireni yachoniyo vavataura vane zita ravanoidana nayo tireni iyoyo ndobva tondienda pakati ndaenda kuya ndasvika ndapiwa kanzi kira yachoni kuda kusvika station yakati mari yakati ndatenga asi moyo wangu my heart was bleeding ndatenga chitiketi changu chaicha ndikati ndinzwa kuti tireni yacho yakadi ukuwo manje takuseri pa immigration ndopa ndikuti pakati padoko but takuseri manje ikokoko hai taidzika nekudzika nemasitepisi iwa nani stop imi tichingotsvaga kuti iri kupi ndandakutya manje kuti ndichasiyiwa ndobva ndaita sei tatoenda nevamwarungu ndo ndanda kutoteverawo vamwe mai vanga vane vana vavowo vaingochemawo vanga vabva vanga vari murungu nemurume wavowo vanga vatone vana vanga vakawanda saka vamwe vacho vanga vakaita kuteedzana saka ndo wandaindoteererawo ndivafunza kuti ndichingonzwa chinzi yes the train saka ndakabva ndaziva kuti kuenda kunhukuhani ndatanga kutevera ivavo tasvika patrain paipai ndagara zvangu yauya train iya ndikati train iyi yakada kuti fanane nekusouth africa type yachoni ndazivei kuti ipfuti mamanyira anoita nankirani anoita ichinhu ichocho mai ndakatombohwa sekadzunguka ndakatombohwa sekadzungu because ndasandambochikwira chekera chakadero type yetrain dzakadero akamboita kana 2 minutes atatosvika paikira pacho yaimanya ndasvika paipa ndapinda muikira ndagara opposite nani nemukorieni mukorieni iye akati yazogara nevamwe baba anga vatova vechikuru vakatiwaya vakatotanga vatoti yes uri wobva kupiwo ndobva kuzimbabwe you know South Africa ndikati yes kanzi I've got so many friends from South Africa, from Cameroon, we always go for conferences with them ndikati okay that's nice kati saka mukaenda kuti kanzi ndauya kuno kumeeting ndinogara ndichitravel around the world tichienda kupi tichienda kuningirikini tichienda kumameetings hobho vatonditiwo kuita kuzoite kunoko ndikati I'm traveling I'm traveling ndikati noti zvingatonetsa pano ndakazvitravelesa ndega ndobva tabva paipai ndazosvika paipai baba vakangoti baba ndokumangwana vanhu vavaisazowapika zvese plus vanga vagara vachiziva kuti vanofamba sei ndatosvika paipai ndasvika chaguma kachitireni chiya tabuda muna ndakutorwa dzungu ndamboti rega nditsvage pekuti garei kuitira dzungu rangu riperere kuti chinhu changa chimanya ichocho building uchida kuti uchiiona kudaiwo nemakore kungoda kuona kudai waisangonyatsa kuiona chaimanya kuitegera hai chakandimanyira ini ndoona kunge hangu personal yekugautering yachoni yamunoreva iyoyo gautering yekujobheki ndakaikwira iyoyo handifunga kuti inomanya saizvozvo dzekunoku kune masabwe kune pamusoro maskeletrain kune zvakawanda dzose type ndakadzikwira asi iyi yekumalaysia yakandivesa nehana mamanyiro aiita yacho iwayayo anga iri sipidhi handizokuti ndiye musi iwayo here kana kuti ndomamanyiro adzinoita iwayo ndobva ndachitsvaka kutsvaga kuti kwanzi nditsvage taxi panapa guys ndakangonobvunza munhu kuti ndokupira kufunda kuti ndoda kutsvagawo taxi from here kuenda pachii ndandine picture kuenda apa sonzi okay that fact yekuti ndakaenda nemunhu ndakabhadhariswa 5 ringgits ndakaibhadhariswa 5 ringgits neuyu zvikanzi bhadhara 5 ringgits yekuconsulta plus 25 ringgits saka zvazvakatosiyana apa ndakabhadhara 5 ringgits yeipapo ndikanonzi ibhadhare chikasha kuti ndaibhadharire 5 ringgits ndobva ndaita sei ndabvapo ndobva ndanzi nitreni bvatonzi handi taenda netreni iyai so ndabva kutreni ndakuenda kutaxi mataxi ava ari bho zvawo atori bho ndaenda paipai aenda neni ndasangana bhekika
aita neni ndakatendo guys ndakasenga ndofunga hembe mbiri chaidzo kana nhatu handichazivi. Ndasvika pepa ime mwana ndapinda muya dhiraivha ndobva apfuurira aifanira kutenda ndokudarikira zvikanzi bva oh sorry ndatozviona kuti chi ndakupfuudzira zvandichaitaka handichakuchaji ndakutomisa uyu yangu unondibhadhira mari iyoyi iri papa no problem ndadii pepe ndatosvika kupi ndosvika pahotera pepe ndakuti chega ndibudise chipepa changu ndione kuti ndoita sei ndonoda pauyu because ndandaona kuti munhu mutema inameno ndikangoona munhu mutema ndobva ndaita too comfortable. Ndandaona kuti another person munhu mutema anga aripo ndikati chirege ndigoenda pane munhu uyu akagarapo ndonomubvunza kuti naiwe ndoda kuti so saka but ipapo manje kule vanga vandisurprise zvavo kule vanga vatoriko zvavo kumalaysia ikokoko kule ndo vakabva vabudikira kuseri kwewangu ariko kwangu akavanda. Saka that's the end of that part. Ndoita fast forward toenda pakuti nightlife Malaysia, it was really okay, it was nice. Then yeah, but ndatoprocessera mapapers angu 2 minutes ndatopedza mapapers angu ekumalaysia zvazvatopera. Then what else ndazodzokera pai kuzodzoka manje chirega ndiite sei ndobva ndazopa pakudzoka ndakaita problem paairport ndakudzoka because ngirikini zvakaitika ndezvekuti ungareki kuseka unotoseka guys. No comment. Anyway, mapapers angu atoita pepa ndatotanga pakudzoka ndobva vanhu vepa-immigration yekumalaysia vakanditorera about 30 minutes vachindicheka in vachiramba vanhu wobva vakabuda ini ndakangomira kuseri vachiverifya passport yangu. Even ndege chaicho yanga yakutomboda kundipinza bhizi handizonei ndobva ndatombotanga ngobvunza kanzi uri kuenda kupi ndikati kuenda kuthailand zvikanzi une vhisa rekuthailand ndikati vhisa racho riri mukati imomo tase zvikanzi nderipi ndikati ndirakati vhisa racho riri papapa zvikanzi ndikati iyi ndo inonzi re-entry because like vanenge vasingazive so the fact yekuti ndi mutema ndikuenda kuthailand zvakatovaitira weird. Ndikatombomiswa ndikatomira zvekutomira chaiko kuti kumboseka no not like that ndo zvavanoita vanhu vekunoku. It's only that kuti ini ndinotaura mastory times angu andaka experience mafriends angu chaiwo anotoendawo kumakantries akasiyana siyana they go through the same. Tori neshamwari yanguwo futi aitondiudza the same thing kuti akatonzi you are not going back kuthailand achitorambidzwa but ane zvese kungoti vanenge vachingoti uri munhu mutema that thing chekuti uri munhu mutema so they just don't trust you. But to my surprise avakuleka vava nepassport yavo yanga ine vhisa ravo passport yavo yanga vanayo but vangosvika kudewo so ivangotorisire kwangu kune vakatongosvika nekutongodhindikwa nekutobuda kahwani because passport yavo yange ine zita rekune imwe nyika asi inini yangu green bomber yakaita dambudziko asina kule tese taitaura shona kule tiri vanga mushona tese taitaura shona vakabuda vakatanga kuseka vakatondiseka vakatondiseka memwana ndikatomira memwana vachiverifya green bomber yangu iya vakaiverifya singamboiti vakatanga kundifunza kuti wanga wachitei muno mumalaysia ndikati ndanga ndaya kuzoenda kumaembassy zvikanzi wakaenda kupi nekupi wanga wachigara kupi ndavaudza ndakatovhunzwa zvisizvo vakandibvunzisisa uona manje zvanzi wakapuwa madhezi manga ndikati 30 zvikandisaka usei ukata 3 days ndikati because business rangu ranga rapera muno ndikati business rangu ranga rapera muno. I think vakaona futi kuti unotaka kuti wochikana kuita sei vanenge vada kukuzama kuintimidata at the same time ndikatoramba ndakavachikorera ndikati business rangu ranga rapera kaenda kudzokera kubasa zvandisaka kutaile ndinoite iwo unoshanda ndikati ndinoshanda iri vhisa rangu ndorekushanda iri saka I think type yemavhisa ikuno zvakavaconfusa because pane mastemp asingaperi anoiswa imomo uona manje mina 1 second ndikuradze type yemastemp achoni kuti iwayo akavaita confuse I think nekuti akasiyana neuyu anenge achifanira kunge ane right
let's say for example handiti mukuona kuti iri visa rekusouth Africa ndo visa redu iri then nezvidhindo zvedu zvese izvi handiti then iri another visa rekusouth Africa ka handiti ka then iri ndo visa remuthailand handiti so iwo I think vanenge vada kuona this visa remuthailand but asirizvo manje zvinenge zvachizoiswa manje kana wagara uchishanda like pachikoro for a long time zvavanoita manje une wangopuwa these stamps ndo visa racho irori iri muona manje ndo visa racho saka iwo I think vanga vasingazvizivi manje mukuona vava vasingazvizivi kuti ndo type yemavhisa iwayo akadero saka ndatokuradzaiwa kuti mamwe mastamp type dzachoni ndo zvadzinenge dzakaita type yevhisa rachoni vanenge vakatongonyora kuti nani immigrant because inini ndinenge ndiri weka kunoko saka vangu vasingarinzwisisi iwo chavaida kuona mastamp mazikuru aya seekupi seekusouth Africa ndo zvavaida kuona izvozvo ndikati fonyerai zvandikavaita ndakati fonyerai vanhu vekubasa kwedu nhamba dzacho idzi vaida kuona this thing sechekusouth Africa ichi ndo chavaida kuona kuti ndo vhisa racho ndikati mina ndikupei foni mufonere vanhu vekubasa kwedu ndakatobva ndavadero ndikati mina ndikupei foni muvafonyere vanhu vekubasa kwedu muite sei motaura navo zvandakavaita ndobva wazwa ndichipinda vakatondirambidza kupinda kubuda kubva mumalaysia kudzokera kuthailand ndobva ndazodzoka zvangu think that was pretty much it panhau yangu yekumalaysia maybe ainazonyanyoonakidza like the last time because the last time ndaiincluda madetails akati one day ainvolva kule but this one ndati handisi kuda kunyanya kuinvolva kule ndongoita hangu in passing because ndasiyirira zvakatowandisa so I think that was pretty much it for my trip yekumalaysia. That was pretty much it. Story yangu yekumalaysia yapera mangwana ndichauya my trip inondinakidza manje yekuti ndakangoenda kumba ndikaenda nekusouth Africa ndikazotora chicken bus ndikaenda neuyuyu ndikanogumira mumasvingo ndichakuudza mangwana nedhirama rakaitwa namai vangu mai vangu anondinakidza ndingambovafunga so saka that was pretty much it ndikazopa mapepers angu kunani kune munhu aitoenda bva anopuwa mai vangu brother yangu ndiye akatomatora bva azonopa mama because iye aenda kuchikoro brother yangu pane imwe inoita masters paUZ saka ndiye akazonomapiwa ndobva mai vangu brother yangu akapuwa something mai vangu bva vanopuwa mapepers angu nemusikana vapuwa mapepers angu ndobva wazotomukira kuenda kupi vakaita 3 days ndofunga vachizvifambira ndakasvika variko kumalaysia vakandisurprise. It was a surprise. That was my first surprise in my entire life. It was really nice. Vakandisurprise kumalaysia vava variko zvavo vachinditamba 10 note vaiva kumalaysia kule so yeah apapa moms vangu vakafamba memwana 2 days variko vachifambira kuti passport yoite vakapavata kuchinaya manje kuchinaya mvura kuti akupopoma vakanayiwa nemvura variko kumapassport vakavata mulaini variko guys. I still owe her waona I still owe her a lot waona manje a lot. Hands now, hands not really. They are just all right. How do I go with you kubasa kwangu? Asikwenda kubasa. Chakakuudzaiwa nezuro pa uyuyu pa daenda ndichiri maybe daenda ndichiri kuenda kubasa ende futi daenda ndichine time ndaimbogona kukuitai ndaigona kumboita zvekuvloga zvinoita vamwe vanhu inonzi blogging or vlogging here yekutora mavideo nchikuratidza kuti okay hi guys nenda kuti hi guys how are you so today I am in Pattaya. This is Pattaya. Ndotanga kutokuratidza my places but guys ndakazvizama kuchita pamwe ndaizvikoniwa pamwe ndaizama kufeka kutekera ndichaibata futi iyoyo nyaya yekuti matangira ndikaita channel uyezve matangira ndikazisa kuita sei kuita neshona handiti
uye nemamwe maplans. I still have got many plans andofana kunosvika ndichinoita hangu kumba. I'll give you muchazongoona results kana ndakumba. For the meantime I'm still stuck here and yeah. Kule was sweet. Kule was sweet. Andi vakanyorwa here pepe. Hawana kunyorwa here. Andi vakavhurirwa page vakatanga kunyorwa vachiswa ipapo. Kule was sweet, oh, kule was sweet, oh. And also ndichiri papo chiri ndabata nayo yekuti zvese zvokunzi we're visiting each other here and regularly, those were lies. Kunogara munhu yeye nekwandiri nekubasa kwake nezvaaiita nguva iyoyoka zvasingatomboiti kuti aite visit regularly. Lies, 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 wonderful lies, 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 cheerful lies, life, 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 wonderful lies, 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 lies. Takanitsana. Pamwe ndindakamnetsa, I don't know. Zvangoperawo. Zvakapera. Plus pane vakanyanya kuzoinvesta mafeelings munyaya isiri yavo. Pane vakainvesta mafeelings munyaya isiri yavo yekuti vakatenga nyaya vakaita too personalized, vapedza kuita too personalized, Kule is no longer in the picture. Kule is no longer in the picture. Because pane vakazonyanya mukutinetsa kwataita, pane vaida kuita revenge just to fix me. Vakavhura page ravakavhura riya vakatanga kutaura kuti ndakabvisa mimba yaKule, vakati ndakabviswa chibereko chaKule. No, handiite izvozvo. Munoona madziro aya. Pandinenge pamwe ndashwa kuti ndakwela mba ndichatora a video maybe about my apartment and also mari maybe yandaibhadhara and ndobva ndakuradza pachikoro pandaimboshanda, then the city yacho ndakobva ndichaita a video about that. Yeah, pane akapinda pafilling station panyaya isiri yake and what's funny is inini handina kana problem naKule handina kana problem nawo, but pane akapinda nehati, apinda nehati munyaya isiri yake, akabhaitora akaita personalize ikatwistiwa and asi Kule ndevasuwa iri unowasuwa chicho unowasuwa. Yeah, zvokuti like I told you kuti Kule handina problem nawo, zvikati ndasangana nawo kuZimu ndinotovamhoresa kutoti munoda lunch here, nyange zvavaitaura kuti hadi kurambwa ndezvavo izvo. Kana ndikasangana naye ndotomhoresa, ndoregerei kumhoresa. Muona manje pana akapinda nefeeling nehadhi chaiko dzekuda kutondidestroya, abva avhura page akanyeba. Those were all lies. Kule havaimbovhizita regularly like that. Lies. And isusu taitowo vanhu vakuru vanotofunga kuti do we need a kid or not, so panga pasina zvekuti pane mistake yakadero inokwanisa kuitika. So they were total lies. Yes, I'm very izvozvo ndotongoseka ndotasa because I still feel sometimes pane mumwe musi wandakambofunga kuti ndambomubvunza ende uyu wachoni wakazobudiswa style kuti but why did you do that, was that necessary uchitaura zvekunyeba kudaro or not, because inini I was shocked ndichiona zita rake rakubudiswa. Rakubudiswa ndichiti bani munhu wandoziva kauye munhu utoriwo muraini waona akapinda nehati. But naKule isusu were good waona, taita mabiribobi edu tichigadzirisana. I don't know. Rakazobva risisiko Audrey, ndoraya ndakati zvoni ndokumbira mundibatsire kuriripota. Hanzi hausi nyaya yaKuleko. Nditori nehobo dzinotosekesa dzaKule maona, but hazviiti kuti ndirambe ndichizitaura, handisi kuda. Handisi kuda kuramba ndichidzitaura.
handidi kuramba ndichizvitaura. Alright, thank you guys. Chirega nditi sei ndiende, because from what I know for sure, Kule was also very apologetic about what happened. Kule vakatoti, well, I'm sorry about zvawakaitwa. Ndikati problem nazveni. So he apologized on behalf of vakazviita vachoni kuti they were all lies, and I'm good nakule. Saka not kuti zvekudanana, no. Not kuti right now I think is azvitoite. Ziriko kuYouTube kwandaiita ukoko nyaya dzachoni. Pakapinda nema-filling stations vakazama vakandidhandaura. Vakandidhandaura. Ipo vakandidhandaura big time, but anyway. Chidzoke. Sakarana kule case. Ayo, pakaipa. Ndirakomendisha. What happened, Pepe? It was so painful. Ndochokwadi. Yekuti chi wangwanyora kuti chi. Handida kuzvinzwa kuti wangwanyora kuti guys, I think ndakungota 3 minutes ndobva ndakata ndoenda kuYouTube patakundoita activity yedu. No, pachikoro pandaidzidzisa inini panga pasingavhari, but vekufriend yangu vaivhara. Like I said, my rules anosiyana neuyuyu. Anosiyana nankrani. Anosiyana neuyuyu. Yeah, I think nakule taitonzwisisana big time, but kungoti zvakazoitika nezvakazobuda zvachoni zvakazokanganisa zvese, mwaona. Daita kule takambira kuti madzokerana. Right. Unomuziva kula watu amazive kula mazive zvekudero. Patone about a month ago. So after that ndakabva ndati when our schools closed December, the schools anogara akavhurika maschools anovharwa April na October. This year zvakachinja because of Carolina. Kula mutombo vazive zvekudero. Unless maudzwa nehama yacho yakabuda zita racho Pepe, ndiwo anogona kukuudzai. Ina nditaure kubva kare handitotauri zita rake. Handitauri zita rake. Saka guys, I think that's it for today. Guys, it's not that easy kuti vanhu vangodzokerana just like that. I don't know. Pamwe inini ndogona kuti ndauda kudzokera naye, pamwe iye asingade. You never know. Maona manje. Pamwe iye hadi. So zvosiyana. Where do you want him back? Yeah. Where do you want him back? Sheba mazarura azviite nyange zvikanzi mandibatira banga taura kuti mukomana enzana azviite. Evangelist, sorry ndatopedza ndakuenda. Anoda unomuzivira iwe unomuzivirepi odzi kuti anoda neyo unomuzivirepi? Guys, bye. Bye guys. See you. Kule nyango vakadzoka haiti zveindaneti munhu wachoni zvake. Haiti zveinternet. Haiti zveinternet. Kule havaiti zveinternet. Kule handitauri. Haiwa kule nyango zvikanzi tainzanetsana sei. Ndomurespecta like that wo guys. Pane zvakawanda zvandisina kutotaura mastory times angu about iye zvakanaka zvakatondiitira zvakanakisisisa chaizvo. But
muzive guys, bye bye. And I can't really say kuti we do really talk, but what I can say on his behalf ndezvekuti after that whatever fiasco yakaitika akakumbira regerero kuti sorako nezvawakaitwa nevanhu vepeji iroro akakumbira regerero. Ndikati okay fine, no problem, ndana problem nazvo. Saka guys, bye. Yes, ndiyoyo chaiyo that same person, but to make matters worse iye akanditsvaga akakumbira regerero achiti sorako nezvawakaitwa. But I know the people who were behind that. Saka inotambika guys, I'm going to YouTube now. Ndanonoka I think about 15 minutes, so let me just go to YouTube. Bye guys, nditeerere ku YouTube tineka activity kedu katinako ku YouTube very soon. Bye guys, bye.